Panguva ino zvabuda pachena kuti CAB 3 ikangova successful chete, nyika yese yeZimbabwe yava vulnerable, because vanenge vanyatsi kupa the rights kune zvigananda kuti vaite whatsoever they want nenyika yeZimbabwe. Vangada kuextenda their terms kana kuda kuchinja anything. Panguva ino chinyasobuda pachena kuti the CAB 3 kungova successful kwayo zvatodhakwa. Dzatapinda masvika achitaura panapa namajara Jairos pamusana our these amendments. Don't subscribe or like on the bell icon. Amudanyira achiti, "Hear me, compatriots. If we allow these criminals to get away with CAB 3, nothing will ever stop them from extending the second term with the 20 more years further. This thing must be stopped whether criminals like it or not. The only option they have is to subject it to a referendum." Ndo madevelopments ari kuda panguva inoi atiri kuona. Majerejesi ari kuti panguva inoi ndo patitori netime yekutovoisa up, patitori netime yekutomirira kodzero dzinoda kwokuti kana CAB 3 kanguva successful, zvigananda zvinenge zvatova nekodzero yekuita whatever they want, pasina kana munhu anokwanisa kuvoisa against what they will be implementing or proposing. Ndo madevelopments ari kuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi this CAB 3 panguva inoi yasiya nyika yese yeZimbabwe yakabata remuromo, isina kana remuromo remukanwa. Kunyatsoonekwa kunzi zviri kurongewa nezvigananda panguva inoi vari kuronga zvikuru, and we are sure kuti isusu we do not know their plans, but we know, we are very sure kuti this bill ikangova successful, vanenge vanyatsoopena madoors for whatsoever they want. Unyatsoona kuti even maelections hatisina direct participation, the military haisina power. Ukatarisa mawar veterans vanenge vava dismantled again, everything vanenge zvamumaoko avo. Pine comment section medu dzofungira iri motodii pamusoro pechiriko ichi. Musaona subscribe or like, achita on bell icon.